Water is the most precious resource. Without water, you can't survive. UNCI Anglo American is implementing water systems in trying to help the community. Mvura raive dambudziko guru. Taichishandisa mvura yemuchikova mukugwisa uko. Tichingomwa mvura ipai yemufuku. Dambudziko ratachisangana naro kunge tichishandisa mutsime risina kuchengetedzwa. Inawe kuti tachimwa mvura inomuvawo nezvipfuwo, saka pakaita dambudziko kuti vana vakamanya nemidumbu. Yaitove nechallenge hombe tisati tava nematoilets. Nengoshitongona chezvino zvakaoma vana vanopesera vapinda chero munda vangotira tsvina pese pese wakutevera uchidi uchibvisa kutobuda kwemudzimai iwe usingakuda kuenda kuchimbuzi newe uchabudawo uchimuperekedza zvareva kuti kububa kwako mwana mumwe chete akada kubuda achienda kuchimbuzi angava musikana mai vanotobudawo kuti vagone kumudi kumuperekedza kuti uone kuti mwana aenda adzoka zvakadi zvakamira sei. Zvinhu zvanga zvakanyanya kurema pakugara kwatanga takaita pano apa ini nemhuri. Saka ndaishandisa unje. Saka unje zvainditorera time kupusha unje kunosvika kwandazvibatsira. Zvakatiitira nyori nekuti akatibakira toilet yakanaka ine toilet seat, ine standard toilet, ine madhoors mairi. Zvinoita kuti ini nemhuri yangu tirarame zvakanaka. Iye zvino upenyu hwakatinakira nekuti takumwa mvura yakachena tichishandisa zvimbuzi zvakadziviririka. Saka chinhu chinonzi toilet chavakatiitira ichi chakanaka nochochengetedza chi utano kuitira kuti zvirwere zvitezve zvishoma. UNCI have drilled more than 30 something if not 40 boreholes. That has improved health systems. Since things like cholera and diarrhea, well, we no longer experience them. We have now have running water in schools, in clinics, in villages, including this village. Saka inotiuti takakosherwa neutano kuti tave nezvimbuzi nemvura yekumwa. Izvozvo tipa kuti kana zvino tichibuda omba uchienda muchimbuzi unohwa kuti ndiri munhu ari kurarama mupenyu hwakanaka, ndiri munhu wopa vanhu. Saka izvino tiunzwa tine chiremera chakanyanyisa.